In today's lesson, we are going to look at secular measure. In our course reader, A-Level Pure Mathematics Theory Practice Nexus, this is chapter number 9. Chatinoda kutanga kuita, tiri kuda kuundastanda a circle. Understand the basic structure of a circle that is going to be useful patinenge takuita theorize kana kuti patinenge taku apply this topic secular measure. So chatinoda kutanga kuisa a circle, and I want you to help me name the different parts of this circle. Saka this borderline inonzi chi? What is the name of this borderline of a circle? Circumference. Yeah. Then let us say we have a center. We call that center O. Tovane a line inobva pa center ichinobata any part of the circumference. What is the special term of this line? Radius. What if we have a line inobva from another end of a circumference passing through the center? Let me rephrase here. Passing through the center, redrawing, ichinobata another end of a circumference. What is this line called? That's the diameter. Are we together? And it is a line which comes from another end of a circumference through the center to another end, diameter. What is the name of a line inobva pa circumference ichinobata another part of the circumference but isingapfuuri through the center? What is it called? Chord. It's called a chord. Yes. Okay. Saka panapa taita name the different parts when it comes to lines which are found on a circle. But we now want to name different regions. So I want this to be juxtaposed with another circle. Kuitira kuti munyatsokuona zvokufamba sei. And we had this. We have a center, that, and that. Saka toda kuita name the different regions here. So region inowanikwa E inenge iri actually bound by a chord and an arc inonzi chi? Tatasirira something kunoku. And muziva kuti part of a circumference inonzi arc. And muziva kana kuti muda kunditsanangure kuti arc chi? An arc is a part of the circumference. And tikadraw takadai, so we have the whole circumference. But arc inenge so, for example, yakadai, it's part of the circumference. This is the circumference, but it's also we are only concerned with part ino E yandaisa in this solid line. So an arc is part of the circumference. Inowanzo kugadzirwa nechord. Kutenge tiine chord panapa. Ino iite chi minor arc because ndo diki yacho. But hombe iite chi major arc, like that. You get what I mean? Saka that Yes, is what an arc is. Saka arc ino yandaita indicate tinogona kuti this is the major arc, but tinenge tiine a smaller arc. So panapa ndati this region which is bound by this chord and this arc inonzi chi region iyi? Ndo inonzi segment. And it. Saka a segment is just a part of a circle, because kana chiti region, by the way, tiri kureva mukati mandashedo. Muri kuzviunderstand? And this region is called a segment, okay? What about this region E yandiri kuda kusheda apa ishi? Yagadzirwa manje ne2 maradius plus a arc. Ino E yagadzirwa, this region yagadzirwa nechi? Arc plus chord. But we have this region yagadzirwa ne2 radii kureva maradius plus chi? Arc. Inenge chinzi chii?
a sector. Mazvinzwa? Yes, sir. Saka sector inogadzirwa ne2 maradius plus arc. Segment inogadzirwa just an arc plus a chord. You get it? Yes, sir. Then lastly, tinogona kuva another circle. Then tova a diameter. Region inei inonzi chi? E. By this region we are actually referring to panava. Inonzi chi? Imena arc. Semicircle. Ma-arcs, ma-lines. Mukunzwisa? Kana chiti arc, kana chiti chord, kana chiti radius, kana tichiti diameter, kana tichiti circumference. Ma-line. They are not regions. As ma-area. Kana takutaura pamusoro pema-regions, actually we have a segment and then we have a sector. Saka sector tatinogadzirwa nemaradius ari 2 plus a arc. Segment inogadzirwa ne-chord and also a arc. Then kana tine diameter, because panapa tichiti yagadzirwa nechi? Diameter plus chi? Tongoti plus arc. Mapaona? Saka kana chiti a region, tiri kutaura pamusoro pe a particular area. So a region is actually an area. Mapaona? Regions tingori ne2 examples. Yekutanga ichi segment, koya sector. Then tinogona kutaura pamusoro pechi semicircle. Kana chiti semicircle, kuti semi zvoreva kuti cutting in half. Kureva kuti a semicircle is actually half of a circle. Do you catch that? Saka this was simply some form of introduction, because we firstly have to understand the structure of a circle kuti tizokwanisa kuunderstanda circular measure. And circular measure yeku advanced level yakasiyana neku ordinary level pa only one thing. That thing is, ku O level tinoshandisa ma degrees, ku A level tinoshandisa ma radians. That's the difference. So let me write it down. So we have a circular measure, but tine circular measure yeku O level, toita circular measure yeku A level. Musiyano uripo ndewekuti kunoku tinoshandisa DEG anova ma degrees. DEG ndo zvinenge zvakanyorwa pa calculator. Then kunoku kunoshanda ma rad, ndo manyorerwo epa calculator aya. Kana mane calculator you are going to see what I mean. But in full angachinzi ma radians. That is the difference. There's a relationship between degrees and radians. We are also going to learn about that. So this is basically introducing the topic. Do you have any questions before we go any further? This topic deals with problems concerning perimeter and area of plane shapes, with much emphasis on sectors. As such, circular measure feeds from mensuration, circle geometry and trigonometry. Munganditsanangurirawo here in your own words musiyano uripo between a sector and a segment. Just in your own words, in a few lines, maybe in a minute or two, can you explain to me that difference? Segment idiki pane sector. Mati segment idiki pane sector, that is correct. Komagadzirirwa zvakaitwa. For example, segment tinoziva kuti inogadzirwa ne-chord plus an arc. Ko sector inogadzirwa nei? Ne2 maradians ne arc. 2 machi? Maradians.
Maradians. maradians Maradius. inogadzirwa ne2 maradius plus an arcant. That is correct. Yes, sir. Saka, we know that mensuration forms the basis of the topic as it gives a detailed breakdown of properties of shapes and how to determine their areas and perimeters. Psychogeometry provides the theorems that are used for analysis. One of the most widely used theorems states that at the point of contact of a tangent and line that passes through the center, a 90-degree angle is formed. This is best explained by a diagram as shown below. What is this diagram? It's this one. Center. Theorem yatakaita but tinoita kubook 4 kana muchishandisa New General Mathematics. Inoti panosangana a tangent, the point panosangana a tangent and a radius panogadzirwa 90 degrees kureva kuti zvinosangana perpendicularly. Do you remember this? Yes, sir. Okay, saka under psychogeometry, that's where we learned that theorem, but under secular measure, trigonometry is used in the analysis of questions centered on triangles. Then we have a breakdown of trigonometry which follows. Saka let me just give you this breakdown. Kuti kana takatarisa trigonometry, tinoona kuti trigonometry, it's actually based on triangles. And pama triangles, we are going to subdivide my triangles into 2. Tichange tiine a right angled triangle, tozoita ichi a non-right triangle, kana kuti a non-right angled triangle. Saka kuma right angled triangles ndo kwatinoshandisa kana tichida kutsvaka the length of a side, tinoshandisa Pythagoras theorem. Then kana tichida kutsvaka an angle ndo patinoshandisa anonzi matrig ratios atinowanzokudana chiti chashotawo kana kuti SOHCAHTOA. Kana tiri kuma non-right angled triangles, kana tichida kutsvaga a side kana kuti kutsvaga an angle, ndo kunoshandiswa sine rule, cosine rule, like this. So do you still remember this? We have a class on trigonometry where we explained this. Do you have any problems with trigonometry iri based on O level? Saka all right angled triangles are analyzed using either the Pythagorean kana kuti Pythagoras theorem or the trig ratios approach. All non-right angled triangles are analyzed using the sine rule or cosine rule depending on the situation. The first thing we looked at, the circle. Taona kuti this is a curved circular shape without straight edges. Taona kuti radius iline inobva pacenter ichinobata pacircumference. Circumference iri the borderline of a circle. Diameter iri simply 2 radii. Saka, do you understand the relationship between a diameter and a radius? Kana muchiunderstand, just tell me, explain it in a line or 2, or you can just ask and I will explain it to you. Yeah, you can explain, sir. Saka, if we have a circle, to understand udaiswandiri, do you acknowledge, cannot, do you understand kuti kubva pasenda panapa tichidai so, this is a radius r, andika? Tikabva kuti pasenda tichidai so, this is also another radius. Muzona?
but if we assume that this is a straight line got radius ichisvika pasenda tozodraw futi imwe radius ichidai so tinenge tava nechi diameter. Saka diameter tikati d zvinonge tikapa ndezvekuti d iri equal to 2r. A diameter is equal to 2 times radius. Kana kuti if you want to take it, unogona kuti diameter iri equal to a radius plus a radius. Maradius maviri atabatanidza but tinenge tamabatanidza in a straight line. So if a diameter is equal to 2r, zvinoreva kuti chi r iri equal to d over 2. But remember kuti d over 2 tinogona kuinyora iri chi half of d. Kureva kuti a radius is half a diameter. Do you now understand it? Yes, sir. Alright. So this is very important because sometimes question inge chida kuti mushandise radius but vanokupa diameter. Saka mukangoziva kuti diameter I half and tikatora half a diameter tava neradius, you'll be okay. Okay? Saka taona kuti code chi a line which is connecting 2 points, cannot 2 opposite points, if we want to be technical, of a circumference, but it doesn't pass through the center. So the circumference measures the distance right around the circle perimeter. Saka let us look at perimeter. Perimeter of a circle is equal to chi. This is O level. What is the perimeter of a circle equal to? If you don't remember, you can tell me. Don't just be quiet. Andakangana, sir. 2 pi r. Mchakangana futi. Aiwa. Alright. Let me hope kuti kukurangaridza kwandaita perimeter of a circle kuchaita murangarire kuti area of a circle iri equal to chi. Makangana futi. Andakangana. Pi r squared. And saka perimeter of a circle is equal to 2 pi r. Area of a circle is equal to pi r squared. Okay. R chimbori chi radius, and the radius refers to the distance measured from the center to any point on the circumference. Then a chord is used to describe a line joining 2 points on the circumference, not passing through the center. A diameter is a special type of chord passing through the center. Okay. Saka izvo ndo zvatanga chida kukurangaridzai, but ngatichibva panapa touya panapa tadiscuss about a segment versus a sector. Munokwanisire kundidzokorodzera zvamanzwisisa musiyano wesegment nesector? Alright, so then tangent segment. Segment, inogadzirwa necode nearc. And then sector. Sector inogadzirwa nei? Inogadzirwa ne2 maradius. Plus an arc and? Yes, sir. Yes. Saka kana chiti segment, tiri kuti we have a chord. Let us name our chord A, B. Saka tine chord A, B handiti. Tiri kuti tikatora this chord ne this arc, ino iyi inenge chinzi chi minor segment. Then iri kumusoro kuno kutatora futi the same chord but takutora this part of the arc, inenge chinzi chi major segment, like this. You get it? And we should also appreciate that this part of the arc inonzi major arc, and this part of the arc inonzi chi minor arc. Zvekutoti kana tichida kutsanangura ngatiti a minor segment, more technically tinenge tichiti inogadzirwa nechi a chord plus minor arc.
can you tell me kuti major segment inenge ichigadzirwa nechi? Inenge iri equal to chi? ringe record plus major arc. But when it comes to a sector, you can think of it as a piece of cake. I think universally macake nde round. Of course we have vanhu vanogadzira macake vachimasiyanisa, but universally speaking macake ndechi nde round. Then we have a sender. Kana chicheka cake handi tinota slice udai so toita slice tobva tabuditsa slice yakadai so ndizvo kaizvo. Saka kapata aka ndo kanenge kachinzi chi sector. Understand? So we are going to soon see kuti chakakosha panapa tine angle apa inenge chinzi theta. This angle is very important. Then you are also going to know kuti sometimes tichawedzera kakodi panapa kuitira kuti tive nekachi ngatingoti segment minor segment kunoko kanenge kari a part of a sector. You understand? Saka this is what is important. So we have to know that a segment is a region bound by a chord and part of the circumference, ndiyo arc. A chord has an effect of dividing a circle into two segments. Taridza a minor segment and a major segment. But a sector is bound by two radii and part of the circumference. As such, a sector is hinged to the center of a circle, and we have shown it. Saka what's important is to know kuti panapa it's a radius, apa it's a radius, like two radii and part of an arc. Okay, so takuchenda pa the part of our lesson we want to focus on today, and I think after this we are going to have, let me see how many examples we can accommodate. Let me say we have one example for today. Mangwana chaita futi lesson tane nguva tisingaiti lessons. Topic atoda kuita inonzi sectorial analysis. So kana muchinzwa vanhu vachiti secular measure ndozo vanenge vachinyatsokureva izvi. Vanenge vachirefer to sectorial analysis. Okay. Sado yatoda kuita sectorial analysis. Saka pa sectorial analysis there are two important concepts, which are area of a sector and arc length of a sector. Saka ngatange tadiscussa area of a sector. Area of a sector. Okay. Saka kuti understand area of a sector, kwamunofanirwa kutangira ndekunoku. Tine circle. What is the area of a circle? Pi r squared. Pi r squared. But we explained in layman terms kuti sector ipiece yekeke and like this. Then panapa toti pane angle chi theta. Tikapedzisa this part panapa like this. Inenge iri chi complete revolution. Saka complete revolution ichi in angles in degrees. Inenge iri kwa chi? Do you remember what a complete revolution in my angles mangani? 360 degrees. And it's 360 degrees. But chirikuitika panapa ndechekuti tinofanirwa kuziva kuti 2 pi radians iri equal to 360 degrees. Patapa mienzaniso kana kuti patapa musiyano uri pakati pe circular measure inoitwa ku O level ne circular measure inoitwa ku A level 30. Circular measure yeku O level inoshandisa degrees, but circular measure yeku A level inoshandisa radians kana kuti rads. Saka this is very important kuziva kuti 2 pi iri equal to 360 degrees.
sani panapa tanyora chiti 2 pi radians is equal to 360. Munogona kungozvinyora makati 2 pi is equal to 360 degrees asi mofanirwa kuziva kuti 2 pi iyi anenge ari maradians like this. And kana makushandisa pacalculator penyu, please make sure kuti calculator yenyu iri in radians. So kana complete revolution iri 360 degrees, zvoreva futi kuti inenge iri equal to 2 pi. Is it making sense? Yes, sir. Yeah. So a complete revolution, 360 degrees, 2 pi. Okay. To understand kuti the area of a sector is pi r squared, ndobva tadzika tikati asi mukati mesector the area of a to understand how the area of a circle is pi r squared, ngatibuditsei this sector inenge yakadai so like this. Ndizvo guys. Zvakanyorwa nemutoo unoyu muri kuona here kuti iyi ipiece iyi yethis circle, but iri piece yecircle, can you see kuti piece ino iyi yabva apapa kureva kuti theta iyi it's part of a complete revolution which is either 360 degrees or 2 pi radians. Is it making sense? Like zvaitwa kugrade 0 kuti we have a circle yobva yadanzi so tobva tashederwa panapa tobva tanzi name the shaded part handi taiti 1/4. Tiri kuti one part ndo iri shaded but this one is part of zvinhu 4. You get it? Saka theta ino e andika it's part of 360 degrees kureva kuti kana tichida kuita define the sector inenge iri equal to theta over 360 degrees. Mapaona? That is what a sector is. Piece yedu iyo it's theta over 360 degrees or theta over 2 pi radians. Is it making sense? Yes, sir. Then if it is making sense, zvinomeka sense iri manje tikazoti area of sector is equal to, kana tiri ku O level taiti theta over 360 degrees times pi r squared. Andika muri kuona kwazviri kubva kuti tinotanga tadefine the sector yacho i theta over 360 totati times pi r squared, because tikangoti area of sector is pi r squared tinenge tichitsvaka area yeseko yese asi isi tiringoda kapisi aka. Saka kapisi aka kanonzani? Kanonzi theta over 360. I hope it's making sense. Is it? Yes, sir. Saka area of sector zvoroti inogona kunzi chi theta over 2 pi times pi r squared. Yes, sir. Zviri kuoneka here kuti pi uyu akutochekana napi uyu kureva kuti panapa tenge takutoti chi theta over 2 times r squared which is just theta r squared over 2 yatinogona kunyora as half of theta r squared. Making sense? Yes, sir. Saka ndozvana nchida kuti tinzwisise izvozvo izvi. Ndozvana nchida kuti tinzwisise kana chitaura pamusoro pe area of a circle uye area of a sector. So these two measures can be calculated in degrees or radians, but much of the analysis at this stage, advanced level pure mathematics, is done in radians. Saka kana zvizhinji is done in radians kana tiri ku circular measure. So kana takuda kuchinyora panapa manje tinenge takudai so. Muchaona bhuku renyu rinenge rakati area of a sector
is equal to half r squared theta. But inini manje handina kukremesai, ndakukremesai here formula iyi kana ndatokuratidzai kuti inobva kupi? Mandipatidwa tinobva. Saka area of a sector is chi half r squared theta. Isu yedu pataiderive yaibuda iri half of theta r squared, which is the same thing mathematically because of the isomorphism of multiplication. Handi muna acknowledge kufanana kwakaita zvinhu zviritu izvi. Yes, sir. All right. That said, let us now go to arc length. Toda kuidrive futhi. Arc length. Arc chi garavia. Just explain in one line. Arc chi. Line is not the same part. Arc. Yes. Thing and answer. Arc chi. Also, all right. It is part of the circle. Part of the what? The circle, but not the code. Okay, yeah. Kugadzirwa necode, you are there, but arc is actually part of the circumference, and okay. Saka kana chiti arc length tinotanga tabva neko level tozoenda kuchi ku advanced level. Patai calculator arc length taireva kubva pano, let me use a bright color, kubva pano kudai so togumira hapo ndo yaiva chi arc length. Okay. Like this, and arc length. Okay. Tai calculator say ku O level. Tai daiso. Taiti nyaya dzedu dzofanirwa kutangira kupi? Kuseko handiri. Saka kuseko kunotudza kuti kudini? Kuseko kunotudza kuti perimeter of a circle ichi. Yes. But zviri kuoneka here kuti tiri kuda, hatisi kuda perimeter yeseko yese. Tiri ngoda kapati kana kakapisa. Saka kapisa aka manje aka kanenge kari chi, kanenge kachinzi chi theta over chi 360. Zviri kumeka sense. Like hatisi kuda tikangoti panapa tikati arc length, because kuti arc length tikuda length yeka arc aka, which is part of the whole circumference. Saka tikati arc length handiri tikade tati ingori equal to 2 pi r. Muri kuona here kuti it's wrong because apo tenge takutsvaga the perimeter kana kuti the length of the whole circumference, whereas isusu tiringoda the length of that small arc. Saka arc yacho, yes, sir, we define it as theta over 360 degrees. Saka arc handi it's theta over 360 degrees times ichi 2 pi r. Ndo macalculator ataita arc length tiri ku O level. yes, sir. Length yeku A level manje ticha replace 360 degrees nani na 2 chi na 2 pi radians. Asi mimi for this ease of calculation munongoti 2 pi. Kunzwika. Saka apa takuti chi theta over 2 pi times chi times 2 pi r. Murikuona here kuti 2 pi times 2 pi zviri kuchekana. Yes, sir. R theta. Saka mukacherechedza bhuku renyu muchaona kuti richakuudzai kuti arc length inanda kuzodzidziswa nenzira iyi. Isi takangokuremeswa zvinhu izvi. Muchaona kuti arc length inge iri equal to chi r theta. Like this. Making sense? Yes, sir. Saka uyu ndo muzongozongo wenyaya idzi. Andika pamuchazori munofanirwa kuti topic yataita munonoirevisa muchitevera bhuku. Mazvinzwa? Manotsi enyu, bhuku renyu, questions and stuff. Saka chichazongouya pano ndeichi.
vachazongoda kutamba nenhau idzi. Imi mukaziva kuti 360 degrees iri equal to 2 pi radians, izvozvi zvofanirwa kuchikuudzai kuti 180 degrees inenge ingori equal to pi radians kana kuti pi rad. Moona voti kuti 90 degrees iri equal to pi over 2 rad. Zvese zviri kungobva panapa. Matoona here kuti zvabva sei kana kuti muda kundizvitsanangure? Saka tine question 1 yatinoda kuita. Muchanditenderawo kunoitora kubhuku kuti muone question yacho inenge yakaita sei. But nhasi tinongoita question 1 chete, tichitya kuwanza mbambo pachiteho cheshindi, because zvinhu zvakawandisa zvinogona kutokanganisika. Mukuzoona kuti it's Cambridge, June 1997. And question yacho iri kuti the diagram shows a semicircle APB and on AB as a diameter. The midpoint of AB is O, kwete 0, O. The point P on the circumference is such that the area of the sector POB is equal to twice the area of the shaded segment. Given that angle POB is theta radians, show that 3 theta is equal to 2 multiplying pi minus sin theta. Saka ma questions auyi in most cases are obvious kukudzai to calculate the arc length kana to calculate the area of a sector blah blah blah. No. Anouya akabikwa nenzira iyi. Saka kana muri munhu anotya zvinhu nekungozviverenga, munobva matoti izvi zvinogozha mosiyana nazvo. But ndichakuratidzai kuti zvinhu zvakachipa sequestion iyoyi. Chinongodikwa kugona kuidambura kuti izogona kuwekeka. Saka ndichaita ma-annotations panapa, then tozongoenda todzika pasi toweka the question handi. So let us ringatange ndashedha panapa. Paringunzi shaded ndeapa. Mino mama zvoona here. Alright. Kwanzi the diagram shows a semicircle APB on AB's diameter. The midpoint of AB is 0, is O. The midpoint of AB is O. The point P on the semicircle, whatever P inoi, is such that the area of the sector POB. Saka tukutapiwa area of sector POB. Inenge equal to chi formula yacho, area of a sector. Ichi formula. Yeah. R squared theta. Yes, half r squared theta. Saka panapa pari kunzi the point P on the semicircle is such that the area of the sector POB is equal. Saka area ye sector POB iri kunzi iri equal to twice the area of the shaded segment. And the area of said shaded segment inenge richi. What do you think tinoita kuti tiwane area of shaded segment? Doesn't it tsanagura dangona? I want to pick your brain. How do you think tinowana area apa pari shaded? What's your thinking process? Tikanga tatsvaga area yesemicircle. Area semicircle? Nope. Tinotanga tatsvaga area yechi sector AOP. So area of shaded segment inenge equal to area of sector AOP minus triangle AOP. So ndanyora izvo zviri kumeka sense kwamuri. Because tiri kuti area ye sector AOP kureva kuti sector yese handiri ishi. Tikawana area yepesa apa, tobva tasubtracta area tawana from area yeka triangle kana kaka. Handiri? Tiri kusara ka automatically in shaded region. Saka it's called the method of elimination. Is it making sense? Yes. Alright. But it's going to be a little complicated. Nimagaenda daro. Because handigona pana theta. Kuti tiwane area ye sector AOP. Handimoza tinoda angle ino E.
Yes, sir. Angle iyi handi denotanga tiri kumadegrees taiinyora tichingoti 180 degrees minus theta. Can you see kuti makaita inyora tichidaro kuti angle iyi inenge iri 180 degrees minus theta? Because iri straight line kai. Tapiwa kuti kuno kwetheta saka kui 180 minus theta. But because tiri kumaradians hatikwanisi kunyora tichidaro. Tinenge takuti taudzwa isusu kuti 2 pi iri equal to 360 degrees. Ndizvo? Yes, sir. Saka tinogona kuiweka tichishandisa proportion kuti taudzwa kuti 2 pi i 360 degrees ko 180 degrees inenge iri chii. Kuti tione kuti hani pano tatanyora kuti 180 degrees minus theta toda kureplace 180 degrees iyi nemaradians. Saka 360 degrees i 2 pi rad ko 180 chii x totosolva 2 pi over x iri equal to 360 over 180. Do you know kuti 180 into 360 ndi 2? Yes, sir. Saka panapa inenge iri 2 pi over x is equals to 2. Kureva kuti tikaita cross multiply inenge iri 2 pi over 2 is equal to x. Saka x iri equal to pi. So zviri kureva ndezvekuti pi ndo iri equal to 180 degrees. Panapa instead of kunyora kuti 180 and panapa instead of kunyora kuti 180 degrees minus theta teta kunyora kuti kudini? Pi minus theta. Saka izvi ndo zvinowanzo confuse vanhu izvi. Kuti vanhu vanenge vasinganyatsongunzwisisa kuti kana tiri kumaradians everything should be in radians. Mababata. So pa area of shaded segment ndo pachaita kanyaya but kanosolveka dondowari. Statement ratiri kuda nderekuti the point P on the same circle is such that the area of the sector POB is equal to twice the area of the shaded segment. Given that angle POB is theta radians, show that 3 theta is equals to 2 pi minus sin theta. Okay, so I want you to pay utmost attention. Alright, saka isusu tatoona kuti area of sector yacho yanga ichinzi chi POB and so area of sector POB tatoona kuti chi half r squared theta, like as simple as that. Saka area of this sector, but isusu tiri kuda kuziva area of that chi segment and area of segment tatiri equal to chi iri equal to area of sector AOP minus area of triangle AOP. Tritesere. Okay. Okay. Saka area of sector AOP inopiwa neformula half of r squared theta and ngatingozvibatanidza minus ko area of triangle AOP inenge iri chi? Inenge iri half AB sin theta. Murangarira formula yatashandisa kutsvaga area of a triangle kana tisina kupiwa perpendicular height. Yes, sir. A na B chinge chiri chi? And uyu ndiye anenge ari dan triangle yedu yakadai. This is the angle and uyu ndiye anenge ari A, uyu ari chi? B. Making sense, huh? Okay. Saka zvadai so manje. Isusu taona kuti theta uyu anofanirwa kuchinja. Saka tichiti half of chi? R squared. Pana theta takuisa chi? Pi minus an theta. Anditi? Toti minus half of A na B mukuonera kuti maradius R squared. Because Yes, sir. A anenge ari radius, B anenge ari futi chi? Radius. Okay. Saka pana penenge ringori half of R squared sin of chi? Pi minus theta. Saka ngati simplify this side kusvikira rava
too simple. Then tadaro manje tozodzokera kustatement rearia. Saka pana painenge ngori r squared over 2 pi minus theta minus r squared sine of pi minus theta like this, but zvese zvinenge zviri over 2 andika. Saka iyi tinogona kuinyora yakati pi r squared minus r squared theta over 2 subtracting r squared sine of pi minus theta over 2, kureva kuti this simplified zviri equal to pi r squared minus r squared theta minus r squared sine pi minus theta like this, everything over 2. Panenge pamunenge musina kunzwisisa please musarega nchipfuura. So this will just be tikafactor out r squared zvoreva kuti taana pi minus theta minus sine pi minus theta over 2. Tasikatesera. Alright. Tasvika panapa, let us go back to our question. Question yati the point P on the semicircle is such that the area of the sector POB. Saka area of sector POB ingerichi half r squared theta. Handidi? Kwanzi is equal to what is equal to tukuita mathematize twice the area of the shaded segment. Saka 2 times area ye shaded segment. Yata calculator kuno kuti kaona kuti inge iri r squared pi minus theta minus sine of pi minus theta over 2. Saka ndofunga kukopa izvo. Saka it's r squared of pi minus theta minus sine pi minus theta like this. And this okay. R squared pi minus theta minus sine of pi minus theta, correct, over 2 like this. Like this. Andika? Yes. But e yachekwa kane e. And? Okay. Pana takungoti r squared theta over 2 iri equal to r squared of but kana tikanyora rakadai so we might overcomplicate stuff. Sangatidai so ngatiinyorei iri panapa. Saka ma2 aya ngachekana of course. Saka iyo techiri is equal to pi r squared. Kufactorize ndokurudzirai kwanzo kukuita pafinal answer. And minus r squared minus r squared sine of pi minus theta like this. Sando zvainenge yaita kudai so. Then yadai so manje. Andiziva hangu kuti munoona here kuti because tinoda kuendesa panapa. Kureva kuti tofanirwa kuunganidza zvinhu zvese zvina pi kuside 1 but tichisiya kuside kuno. Saka ngatidai so. Saka takusolva inoi. So bear with me. Saka andikono kuti kati r squared theta over 2 tikaunza e minus r squared theta ikauya kuside kweva plus r squared theta inge ya equal to pi r squared minus r squared sine of pi minus theta. Ndizoka? Tikasolva kunoku tot over 1. 1 times r squared theta inorambira r squared theta. 2 times this plus 2 r squared theta over 2 is equal to pi r squared minus r squared sine of pi minus theta like that. Tika add in our numerator tinowana 3 r squared theta over 2 is equal to pi r squared minus r squared sine of pi minus theta like that.
tichiri tese tizvi tikamultiplya everything na2 because tiri kuda kuuya panapa sorry tiri kuda conclusion yatiri kuda ndiani ndi3 theta is equals to kureva kuti ultimately tinofanirwa kusiya chi 3 theta ari kusaidi kunoku ndizvo ka kureva kuti kunoku tikamultiplya na2 over r squared kuitira kuti 2 uyu ochekana nauyu r squared ochekana nauyu kureva kuti panapa futi toita kumultiplya nani na2 over chi r squared apa futi apa takumultiplya nani na2 over r squared muchirunzisa hanzi kuda kuti murasike please alright then panapa manje zvoreva kuti kuno kutasaura na3 theta is equal to r squared yocheka na r squared 2 times pi over chi 2 pi minus r squared yochekana nani na r squared kureva kuti tichasara tina 2 pi minus 2 sine of pi minus theta like that anditika tika factor out 2 kunoku inosara iri 3 theta is equal to tika factor out 2 inenge yada so 2 yobva yati pi minus sine of chi pi minus theta like this ndizvo asi munozviziva here mukuru kuti sine theta iri equal to sine of 180 degrees minus theta mozviziva here izvi torai calculator takazviita kutrig kana mamusikazivi motozviziva nhasi mukatora calculator yenyu mukati for example sine of 360 rega ndikuitirei kumadegrees chaiko tikati sine of 360 not 360 ngatiti sine of 40 tikati sine of 40 tinowana chii tinowana 0.64 handiti ko tikati tikatora 40 iyo tikati 180 degrees minus 40 yova 140 ko sine of 140 inenge iri chii inenge iri futi 0.64 saka sine of theta iri equal to sine of 180 minus theta mazvinzwa saka tichishandisa izvozvo izvi zvinoreva kuti tinenge takungokwanisa kuti 3 theta iri equal to 2 pi minus instead of kuti sine of pi minus because remember kuti 180 ndiyo pi mamusina kukanganwaka saka instead of kuti titi sine of pi minus theta togona kungoinyora iri sine of chi theta then kana tadai so manje ndo painenge yakunzi chi shown because ndo zvinenge zvaitika panapa mukadzokera question kwedu muchaona kuti tanzi tiite show that it's what 3 theta is equals to 2 bracket pi minus sine theta. Do you have any questions? Do you think question iyi mainzwisisa zvekuti mukazoidzokorodza mega pamunorevisa this lesson before lesson ramangwana you'll be okay? I'm not sure. Where are you not sure? Where is the problem? My working is happy. The papi mandiregerei nchipapfuura indichiti musanditendera kupfuura saizvino chindiudza ndipapi ndidzokerepo ndipatsananguri aya ndo maworkings acho mukureva maworkings ataita kusure here kana kuti kutangira pana ndechi kutanga kutonzwisisa kuti padaitwa chakati nechakati. Alright, saka rega ndidzokere ndinotsanangura kwese ndo zvamukureva. Muri kuona pati ino iyi ishi yandoda samboxi muri kuona this part inongotorwa sezvairi ndo pane trick sezvairi zvanzi the point
P on the semicircle is such that the area of sector P. Saka pamunoudzwa kuti area of sector P, munobva matonyora area yacho pasi, half of r squared chi theta. Saka the area of sector P is equal to, moisa equal sign, twice, so not 2 times, the area of the shaded region. Area of shaded region. Ndo formula yamufanirwa kuzosimplify ichikupai this. Ndopani trick. But manje kuzotsvaga area of this shaded region, pakuda kuchinzwisisa kuti kana tichida area ya shaded region iyi, zvakafanira kuti deno taatine circle toita kamukaseko mukati like this handiri koshedewa kunoku, zvonzi tiri kuda area iri shaded iyi. Handi taingotsvaga area yeseko yese toisa paside, totsvaga area yekaseko kadiki toisa paside, toti area yeseko yese minus area yekaseko kadiki tosarwa nearea iri shaded. And intuitively, does it make sense? Yes, sir. Yes. Kureva kuti kana tichida area ye this shaded part, tichati area ye the whole sector minus area yeka triangle aka. Saka tinenge tatobvisa ka triangle kanaka kutosarwa nechi nearea iri shaded. So mukagona kumathematize this sentence, monzwisisa kuti area of a shaded region maiwana sei, monzwisisa kuti nemhaka yedu tisingashandisi theta but tishandisa pi minus theta, mozonzwisisa kuti sin theta zvakangofanana nekuti sin of chi pi minus theta. Pi, remember, in degrees i180 degrees. Inge yapera question. So please try to redress this question. Ndo imwe mfunzo yandichifundisa mangwana. Saka before taita lesson ramangwana, you should make sure kuti marevisa lesson ranhasi. Maverenga part yetextbook yataita, maverenga manotsi enyu, mazama kuita this question musina kutarisa paanswer. Ikaramba tisati tatanga lesson, ndo mfunzo yamunobvunza. Mukasaibvunza ndichabvunza inini. Tabatana? Yes, sir. Any questions? It's so far. Okay. Saka tosangana mulesson ramangwana. Take care.